Sure bro. Sure sure. Kopa the quarter to 2. Yeah, thanks ne bro. Ita. So apa havazokutsvaki nokurumidza ko. Ah, inangwa ndambovabvaisa ndangoti ndikuenda kwatete uko kundotamba zvangu. Alright, ah, saka sei kutaura kuti zuva ranhasi nderangu. Eh. Saka bro, saka uya kuno. Zvatoita kuno. Wakambochidya here chii? Iya, handisati ndatombochidya. Handitozivi kuti chii chandatengerwa. Ah, hauchizive ichi? Sure, handitozivi. Saunotaura kuti since life yakaona watombopinda mudhorobha kana kawanda. Handisati. Yo, ah, saka pakaipa saka uchaona zvakawanda. Chakuonesa zvakawandisa. Sure here? Ah, zvechokwadi wena. Unoona tambo chii? Unoona chii? I need to tell you something. I think ndingati since from the day randakambokuona so I don't know kuti uchazvitambirawo sei but this is the truth and there is no way kuti ndingaviga chokwadi but from the day randakambokuona ndakambokufarira. Sure, sure. Zvekutodaro. Kana neni ndakatongokufarirawo kubva dzatidhera ndakakuona wangu but handina kuda kuzviratidza kuti ha mukomana uyu ndamuda. Zesure. Yes. Wow. So zvekutoti apa ndotofara toti mhomsi wangu atova nemuromo. Hey, sure. Wow. I can't, I, like, it seems like I'm dreaming. Serious, like, I'm so happy. But I'm not yet believe that. Because unonoziva girls, umwe anongokuti anokuda but achingokufeka unoziva. Hey, haini ndokuda nemwoyo wangu wese. How do I know kuti unondida? Iwe wanga uchida chii kufunga kakwana? Handisi kuziva. Anything, anything, just chero, chero zvawangonzwa ngondiitirawo zvingori pahana pangu. Ndotonzwa newe zvachawakuda because ini ndonyara ini. Ah, manje kana uchinyara zvobuda here nezvandoda zvacho zvozobuda. Ko iwe uri kuda chiiko? At least angaiwa nyana. Angaiwa ndochii? Ah, yeah. I like hugging, so just to yeah. Yeah, ini ndozvinyara zvinhu Ah, izvozvo. usanyara sha. Aitwatowa wangu chao chanyara chii pandiri. All right. Okay. Oh, chimiro chako chakatora kameso angu chinhu chimwe chakazomanya mupfungwa mangu ndisiniwe mudiwa ini handirarami. Zviya here baba womwana zviya. Atambofunga kunasa kunzwa kuti tichiripo here zvamene mene. Hey, maimbondifonera pai mukati yatisangane kuSun City. Aiwazve izvozvi ndo patakuda kuti tichiona Foni yoringa iyi. Asi vasikana venyu here? Iya, handiti zvevasikana kubva sinzi munozviziva zve dzakanzi king. Hello. E, handini baba Tondi. O, imi ndiani zve? O, ndiking. E, e, ndiripo pazuva ranhasi, ndiripo pamba. Manga mati ndisvikeko. Ah, ino manonoka kufona, ndanda kuda kutobuda manje, asi regai ndisvika uko kwamuri. Matisangana kupi? E, regai nditogadzira, nditobuda izvezvi, nditosvika pamuri ipapo. Mati mune mota ipi? Oyemeruni, handi kutosvika ipapo. Mira ipapa muri papo, ndikutosvika. Ndo ndikwanise kumuona. Yavo. Ah. King vaya vazofona. Ndo vaive stand here. Ve stand, takuda kuti tokwanisa kutonoona stand. No manje zvinozoita kuti tiende pasina Tony. Ah, Tony tozomuudza nekutomutsvagira kupi nababa mwana. Okay, aiwa zvisinei. Pazi ndichamufonera kana ndabuda panze apo ndichamufonera. Okay, zvisinei. Tosangana naye. Apa amene togaza tofa totenda tese. Eh, handingasara. Eh, tondoonesana kuti tikazinda tiri tega mozofunga zvazvemujoni. Eh, aiwa toenda kuona. Apa kuda chibhachi changu mbontsvagira chibhachi nemba unombopfeka tikwanise kuenda nekuti weather yanhasi Watodzoka zvinhu zvacho zvinge zvisina kumira zvakanaka. Oh, moda ripi zviya? Eh, kwata chando ambotora chenevhi chindimbowana kumbopfeka. Alright. Eh, kuti eish, pamwe tingakwanisa kumubata nenguva murume. Akati atoti akamira pakona. Moda chi chenevhi chiya? Eh. Taino kukurumidza mukomana anozotishora akatoona sepamwe tiri kuita zvemahumbu. Oh, ai. Ndariona. Taino kukurumidza timbokasira kubatana nevakomana. Saka ini ndoita sei? Regai ndimbovhara poto yangu apa. Oh. Atichitoita chimbi chimbi tione kuti vakamira papi apa. Ya. Apa handi magara muri ready zve. Amugoni kuisa kana ka 20 rand momwe mwana. Hayi hayi tichazonambi chandoswapa. Mwana uye wandaidawo ndazomuwana ini. Ndakanda ndichikuudza kunoku unoenda nzvimbo ine ndoifarira zvisingaiti special ndakabhoreka ndisina chekuita so ndokuya kuno kunobva ndagara zvangu ndichitongodzwa zvangu masounds eshiri just like that. Oh. So ndati ndimbokuunzawo kuno kumboona kwandotandarira. Sometimes unoona vamwe vanhu vanototi eh, tonderai aripi, tonderai aripi, hana friend vangu andogara kuno. So I think ndangoti ah, ngandimbokuonetsawo iwo kuno kwandombotandarira some other times. Waita hako, ndasingatokuzivi. And then iwe wapedza kachako chikota wapedza ikoko. Saka iya yangu yanchape munhu and wapo and sure ah chanyepera. Ah. Okay, alright. Rega ndizvidyire zvangu. You are good. Ndinoenda guta. Asi waguta zvemashuwa kana plus unoona chi before this one I have surprise for you. You might guess kuti ndakuigirei just like chikachitomboenda kuside first just tell me kuti ndakuigirei. Mango. Zvako sikumusha kunoko ndoiwanepi mango iyi? Okay, tsvaga chinhu. Avocado. Ah, baby, like unokufarira zvemichero chete like umbotsvaga chimwe isiri michero. I know like you just think about zvinhu zvekumusha chete but not like ikoko umbotsvaga zvimwe zvisiri zvemichero. Yo. Try, try, try please. Wandivigira magwavha. Ah, don't make me laugh, girl. Wow. Okay, okay. Let me just show you anditi. So, unofana kuvhara maziso ako. Then ndobva ndakuratidza. But hatisi kuchiitana anditi. Iwe unyatsovhara maziso ako zviri trill then ndobva ndakuonesa. Alright. Saka pa. Wavhara? Okay. Wow. That's what I bought for you. Hey, waita basa hako. Sure. Yeah, thank you. Wow. Yeah, bought what you phone. Alright. Dance what you on phone. So Tora ruoko rwangu Zvisingaiti patasvika kuno kumusha ndandasiwa kuuya kumusha manje hei pandasangana nemafriends angu ava vana John nana Peter hei ndanzwa kufara zvisingaiti. Ah, ndozviziva kuti kunoku ukasvika kumusha here ah unombofara ukaona mafriend ako. Ende ufunge pachinja pamba patete panapa. Ndizomba ititambire ndiri kuno. Ah, nditete. Avo vanzi varipo. Tete. Kuuya kunoku here? Hanzvadzi yangu. Ah, makadii hanzvadzi? Hanzvadzi yangu. Ah, tisvikawo pano. Svikai, svikai. Ya, ndafara chaizvo kukuonai mufunge. Ndanda kusuwa izvi Ah, neniwo zvisingaiti. ndafara zvisingaiti. Ah, muchiri wapenyu? Ah, ndiri wapenyu. Maiwe. Tambu iwe. Waona sekuru, sekuru wauya. Vari kupiko? Waona sekuru. Sekuru. Ah, muzukuru, muzukuru. Nhai muzukuru, ndakukura kudai. Gogo ndakura here ini? Wakura nhai muzukuru. Gogo simba kwamuri kudyei nhai hama? Inhamo dzega dzega muzukuru wangu idzi. Iya, muchane vanhema imi. Asi tori nhamo. Muzukuru kutsvukira kunge munhu wakutauni kudai. Mvura dzekubva tinoenda kurwizi. Shuwa. Ehe. Ya, muri kushanda pano pamba mhani, muri kushanda. Ndichanawo kwete maningi. Ndaona kagadheni, ndaona neimba yakamira iyi. Makaputsa kicheni yaivapa. Ah, ndakaputsa hanzvadzi kitchen yaivapo. Ah, makaita basa, makagona Ndazovaka imba zvikuru. iyi. Ah, Apa panaka pano. magona tete, magona shuwa. Ii, Eh, Yakanaka. ah, yakanaka zvisingaiti tete. Ii, Maita henyu. Ko makadii sekuru? Tiripo wakadii muzukuru? Ndiri right makadii gogo? Ndiri right uri sei muzukuru? Ndiri right halo. Ko kusimba simba kudai hanzi muri kumba. Ndomangaiwa nemavheji. Ah, plus gogo vane huku zvapo, hauzvione here? Ari kupedza huku dzagogo. Ndiye ari kupedza huku uyu. Ii muzukuru. Ii tambe kukura here muzukuru wangu. Ah, muzukuru ndaomerwa ufunge, ndaikumbira umbondichererawo mvura. Ii, tatsva vedu we. Alright sekuru, gogo tizoendetana nemi. Ya, tichererewo. Ii, kwapisa, kuri kupisa kuno kumusha naye hazvanzi handiti? Ah, kuri kupisa zveshuwa. Tajaira kuchirungu kunotonhorera kaisu. Tete tisati tawanza nyaya ka. Ah, tati tingawanza mashoko zve asi ndine nyaya ndanyatsokufambira iri kundipisa mumwoyo ndiri kunzwa kufara zvisingaiti. Ndati ndiri kumba ndobva ndareceiver call yaTambuzve. Akati wane mukomana ndikati ah zvafamba zvakanaka regai ndimanye kumusha tonzwisisa nyaya yacho. Zvekutoti ndiri mubhazi ndaitoona kunge ah, muchairi ari kunonoka chaiko chaiko. Atokufonera ine chakare. Eh, watondifonera mufunge ii ndafara chaizvo so ndati ndizonyatsonzwisisa kuno tasvika. Atofonera kuHarare kwese uko. Anga atofona kudhara mufunge. Zvakaoma. Nhai tete, Tambudzai ane zvinhu zvaasingafoni here? Zvese anotaura uyo Tambudzai uyu. Anotaura zvese anokuudza. Anotaura tete uyu. Airtime ndo yazongopera hayo ndosaka ndati tozonyatsokurukura zvakawanda tasvika but waambonditi padoko padoko asi handina kunyatsoinzwisisa nyaya yacho. Wagona uchiuya hanzvadzi. Ndandotoshaya kuti nyaya iyi ndingaibatsirwe nani. Tambu achiri mwana mudiki. Saka zvazvitonetsa kuti ndozviudzani. Saka zvauya zvanaka tobatsirana kuona kuti toita sei. Aiwa mungashungurudzika nemunhu ane 20 years here nhai hazvanzi. Musiye aroorwe wakura munhu uyu. Ko hamudi pfuma here imi? Sei muchida kungooma musoro? Tinozoita kunge tamurasirira bahanzvadzi. Mwana uyu achiri mudiki uyu. Aiwa hatina kumurasira wakura munhu uyu. Maifana makatozvifarira muri makazvigamuchira because muri kuona kuti wakura tatotarisirawo kuti tiwane pfuma. Ko ndiye ega. Ah, tete. Chimbomuregai amboroorwa. Akura uyu Tambudzai uyu. Regai amboroorwa. Baba kare achiri mudiki. Achiri mudiki handisi kutoda. Asi mungasvika pakumuomesera zvakadai here nhai hazvanzi? Ah, ah, izvo handisi kutozvida. Handisi kutombozvida. Nyarara henyu nyaya iyo. Tambu mwana wangu. Makabuda mese mukaenda kumadhiodhoro. Mukamusiya, makamubatsira nei? Makamutengera kana hembe kana isipo. Tambu mwana wangu ini handisi kutomboda kunzwa nenyaya iyo. Handitodi. Asi henyu mungawanza mashoko muchipinza Ah, aya ah, ah, neaya. Handisi kutoida nyaya iyoyo, handisi kutoida. Zvisinei vazvanzi ngaisiye matambo. Ko wakazodii kugadheni kuya ndakanzwa kuti vakomana vari kungoita basa rekupinza mombe dzichidya kugadheni kwenyu uko. Eh, ndokwandinoda kutoenda koona ikoko. Ah, ndokwamuri kuda Ndokwandinoda kuona. kutoenda. Chisarai muchitaura naTambu. Apo neniwo ndati tinoonesana zvekugadheni kwacho kwamakadii. Chisarai naTambu wenyu. Matogumbuka wasvika paudero here nhai tukuriwe chiuya nemvura timwe. Taura wandudza zvese, zvese, taura zvese. Ndakuziva chawakandira, pamwe imbiri ikapera uchanisiya. Ndiudze zvese zvese, taura zvese, haizi mhosva baby.